waya panapa. Pane dambudziko ravakasangana naro. Mukomana yakatanga kurwara ari aishandira munhu aishandira mari dzake kubvarwa nezvinhu ikoko batadza kutaura saka kwaya naye panapa but almost a week asingafamba asi izvo zvaakufamba amai achidheva vakagara apa mino zvandikutaura mai muzvinzwisisa muri kuonawo sepa basa ramukaitwa nasekuru Kanengo makashanda basa guru chaizvo saka mukomana anonzanisa rake taurisa yamai asi hamusi kufana nebasa rasekuru anonzi nomo anzi nomo alright tichanga kutidza kuti nomo paakauya makazvinzwa sei kuti nomo atanga kurwara ini ndimanyazoona kuti makagamuchira urwere hwacho aiwa muri kumusha kwamakatanga kunzwa kuti tiri kumusha mwana uyu akabva pamba vakamukira kumuswe Friday kumafodze kunze kuedza vachienda kunhamu kwababa vabosi wavaishandira vaita zvekushanda kumaini vasvika ikoko kuma3 dzemasikati akatombofonera achiti mama tatotopedza final chichiita kutogadzira ndikupi kumusha wacho wangaenda kuboera takutogadzira kuti tichidzoka mumba akati alright ndozoti kuma345 ndobva ndazonzwa ndakufonerwa kanzi mai Moza foni yenyu tachitry chiramba kuita mwana arwara uno kata arwara ndiani aifona apa ishamwari yake yakangaenda nayo mwana arwara kuno ndikati munhu andataura naye kuma3 ezvinozvi 5 dzinonzi arwara nei zvikanzi azvishuwa arwara muMoza serious mupei foni mutaure naye mukomana yabva ati aimitsvaga airtime because foni yangu haina chi ndobva ndakutotenderera kuya nitsvaga airtime kuna zvekuti ndaitongotsvaga zvisiri serious nekuti ndangoti pamuda musoro zvawanga uri kuma last muna July muyandeva kune zvimusoro zvaingurwa vanhu zvecovid pamungotemwa hake nemusoro ndobva ndatsvaga airtime iya kuma6 ndakutorai kufona paya foni iya haichaiti ndiri kufona foni yake iyi haiswita yemukomana uya haichaiti ndoita sei ndine dzimwe nhamba dzandakandinadzo dzemwana wabhosi wacho akadzidza naye uyu ndobva ndamufonera mbva ndamubata ndikati ndazochinzi nomo akurwara handisi kuziva kuti chii zvikanzi nomo ndapedzisira kumuona ari panapa asi vanga vapai mubhazi kutoti vakutodzoka ikoko chindipei foni namba dzemunhu mubhazi munhu ari mubhazi ndapiwa foni dziya ndakufonera munhu uya ndanzwa chinzi mwana zvikanzi mama mwana serious ko chii zvikanzi handizvatoitika tazombomira pane chinyamene mashopu vakambomira vachibva kubhoira kutitsvaga chii mapirizi kamupa but hazisuri chinji mwana hazvina kutombomira musha ko chii zvikanzi hatizivi tiri mubhazi saka ndodi apa dzadza kumapast 7 to 8 saka ndodi zvikanzi michimera ikoko zvitosvika vachifamba vadaro vachibva ikoko vakabva vatomuchinja kumubvisa mubhazi ndobva vamuisa mumota yekubasa kwacho nekoomudza kusvika kamugwero ndiangu vakasvika mugwero ndobva vada kuti vamusiye mugwero ikoko ndobva pashayiwa munhu akamumirira sezvese vanga vachingori vashandi kufura ndokuya naye kusulovira vatandiri kumapast 10 to 11 ndotanidza vakasvika vachisvika vachiti mpimpimpi ichienda pagedhi munotarisa kudai mwana hazvichaiti mwana maziso cheblack chemwana uchachiwana ari kuchindurwa maziso kudai ari kugwena ari kuita sei kutakura mwana mai naye padhuzapo nechipatara vasvika paya atariswa zvikanzi ari kubva kupi ndabva tavarundisa zvikanzi havakomana anogona kubva vamwe achi amene chidoro tinodhava ngaitwe transfer yadzokere kupi kugweru anotestiwa kuti aoneke kuti blood rake harisi doro here dokta ndo zvakataura kuti hatina chatomurapa kusvika aitwa chimatesti achiitwa transfer ichidzokera kugweru kuya mangwana makuseni asvika achitestiwa blood rake rakuwanika risina doro zvikanzi ngatestiwe brain dzaoneka dziri right ngatestiwe kuti hati yake irikupomba ropa zvakanaka here atestiwa zvese zviri kungoita zvaright saka chii ndagara 2 days muchipatara ndobva zvazi chiimi zvomoita chidzokerai naye kumba mukaenda naye kumba mukanoita 3 days munaye kumba moona kuti anenge ari sei pamwe maybe semunhu muno muchipatara hana vanhu vanoziva akambobuda out anogona kudzoka anechi anogona kunosocialize nevanhu vekunze taenda naye after 3 days anobva zvatoita worse akutotanga kuti munhu kutoita kunge munhu yakutopinga achidambura hembe achitiza achita sei
saka panapa toita sei. Saka zvandakaita ndakati sometimes back ndakambe ndaona ndichiri paWhatsApp. Ndadhainoda paWhatsApp ndobva ndabata Sekuru Kanengo. Ndobva ndatombotaura navo. Ndokatobvunza zvikanzi kana muchiuya kunoku mari yedu yematari yamunobvisa kana pakundakanzi 150 rachasiya kana kuti 100 puno tiri kumashure chandofanira ndiri kuna naJanuary February. Apa mari yacho ndakandisina ino upenyu hwangu hwakangoomawo. Ndotongoriritira vana ava ndege vatsvage mari yechikoro mari yechichichi. Tasvika kumusha mwana uyu zvisi kuita. Tatomboenda kumapostori ambondidi. Mapostori zvainzi chii? Kumapostori vamwe vaiti izvo mhepo apane mhepo iri paari. Mhepo iyi mhepo idzi dziri kusangana dzekumusha kwenyimi kwamakazvarwa nemhepo dzekumusha kwakazvarwa mwana uyu. Idzodzo ndo dziri kudzasumuka dzikanovhurira gepu kubasa kwaari kushanda kuonobva zvadi mhepo dziya ndobva dzaona mukana kuti dziafekte mwana uyu. Saka toita sei akati isusu tinongogona kuita sei kungoti tibatsire mwana. Ndokumubatsira mwana uyayo muJuly yapera August mid September anga right zvatoita 9 ndadzokera naye zvekuti ikoko kubasa kuyawanda ndiriko kumisheni uko. Iwo mapostori acho amborati asi angangodzokera akiso zvomuri kuti hamuna munhu wokudi okusiyira mwana uyu ngade mambomuregedza kuti amborega kufambira direction reikoko kuti ndimusiyire handina ndinongondini mai ndini baba ndini zvesipo pano pandiri hapana kusiyira mwana. Ndadzokera naye tatonosvika tatogara kuti kana muri kokumpota muchimboita pota chiende kune vanhu vemwe yachidiki. Saka last week musi Sunday ndobva makuseni kwakafamba kuchida kunaya achitori right achitofamba mama ndoda kunochera ngomba rekuisira marara kusevu kuti ndaitowacha panongori distance ndofunga 100 meters umo ari kuchera marara ake kana ndizoti akaita senga akaita sendebi wadonha pai mwana ini handida kutozvisiya ndofunga akatotora time achiedza kuti amuke achikoniwa. Saka chakangozokwanisa kuti akangoti mama zvokuti ndakavhunduka ndikati kochii ndobva ndamhanya ndifunze kuti pamaona kana nyoka achigomba kwari ndodai ndona mwana mai wesaidi risiri ruoko rwadi negumbo iri haachakwanisi. Ndamudhodza paya paangari pagomba ndamuisa apa ndoti mwana haachatogoni kana kuti ndongotorawo zvimwe nanasauti zvandaimukwizawo ndichidii ndanaimba one mwana asisuti ndakumapostori kuya naye ikoko vambonoti ngovamubatsira ndobva ndazonini ndafunga kuti hakuna Sekuru mani vandakanzwa Sekuru anofanira kuti tindiri ndobva ndafona futi ndofunga ndagara ndichivanetsa ndichivafonera Sekuru zvikanzi uya ndakakudza kuti uya iwe unongotsvaga mari idari zvimwe zvinozochajwa vero. Ndaenda kubasa kuya kwandoshanda kuya mari yangu ndanyimwa mari ko ndashanda 2 months dzizoma zvikanzi hatidziverengi idzodzo dzituma dzamakashanda idzodzo hatina basa nemwana nekurwara kwomwana wenyu isi chatinoconsider ndimi mwana wenyu hatina basa naye. Saka ndodi zvabva zvanditorera time ndobva ndazobvunzawo kune vamwe ndobva mwazoti imi kana musiri kuda kubatsira mai vanokuvapa mari yavo yemwedzi 2 yamukuti hamuconsider mwana pabasa chivapai mari yavo yerecent iyi vakwanise kudii kufamba. Ndo yandakazopiwa yeye ndobva ndatoti mikana ini chero mari iri shoma chanda kutokwanisa kuita ndakutoenda kuna Sekuru kuya kwandakataura navo vandavafonera ndikandikuda kuti ndiuye. Saka ndouya naye mwana ikatoti Sekuru akatouya naye nekuti ndaifunga kuti pamwe achandinetsa muroti nekutadza kudi kusvika akutanga kuita zvinhu izvozvo muroti vakati Sekuru akati uya naye usamusiya. Ndokuzotuka kwandakaita kubva kusuroira ikoko kusvika ndasvika hana kana kutombondinetsa kuti kutaura kwakaita Sekuru kusvika ndasvika pandasvika naye tichiburuka apa akati tichitosvika apa nekurwa nalift apa pane vakomana aripo vakanga vakatoita kutakura tapinde mumota tasvika apa ndobva tobatsirwa nevamwe kusumudza kuya naye. Saka kubva ipapo zvino ndikuona kuti mwana wangu aita sei kumbura ngezvemunga muchisumuka anofamba achisvika kusumuka muzukuru tikati taura angosara ake bijana pabrain famba uende saka ndikuona kuti Sekuru vari kundibatira basa rakakurisisa zvokuti ndanga ndisingafungiri kuti mwana wangu angazofambi zvamuri kuonawo izvozvo. Saka inini mutoro wese ndavangosiyira mumaoko maSekuru kuti Sekuru vandigadzirire mwana wangu
kana kubasa kwazvakabva kana kumhuri kwandakaberekwa ini kana kumhuri kwaakaberekwa iye ini zvese ndangosira mama Sekuru ini mhuri yangu yatove mhuri yenyu. Vana vangu havangatamburi havana chavanoita muupenyu vanongomaromba nekutenderera ini wacho pandoshanda mari handipirwi saka handitozivi kuti chii. Okay, all right. There's no more. No more. Rubo. Taurisa ka no more. As pari parorwadza. Hapana. Opa gumbo. Oh. Okay. Azo uruza watu kurapwa kupi? Hausoziya. Oh. Okay. All right, no more. Zvinoita. Sekuru. Muri ndimakati huyai kuno. Muchiona dare rache Sekuru pakamira sei? Na uroi uripo. Ndwada tedze kuparadza. Se mashandira tuida ndifunga akauya panapa. Zvinhu zvakamuomera mwana zvekuti takato Sekuru akamira kusvikira akutaurawo kuti ndokuchiri kumunetsa zvake but akaitotengwa kutoita aendeswa kutoireti kugezeswa achigezeswa saka zvese zvaraiti kwasira kungogeza hake kutoita kusimuka ega achienda kufamba ega kugara akunzwa otaura naye yangu navakamukutarisasa kamudedza asingataure newe kamudedza asingamutaura newe sezvo kuti mutisumuka anosumuka kamufamba anoitesa izvozvo mnokaisha ndonhonga achikutambidza. So mati huroi wacho rumba ndotaza kuti zvakatangira apa vakaenda kurufu amai vatsanangura kuti pavari kumboendawo kumaposto nawe apa idambudziko kubva kuna nababa shaya nhama dzokwana baba ndodzasimudzombe pokuti mai avo havangadye pfuma yevana saka ndibera kuti disturb vana vavo kuti zvidzoke kumashure ndokune honde yacho saka ndoyatoda kugadzirisa honde toita gobe kutosenda zvodzoka kune munhu akuzviita izvozvo. Okay, amai back to send ndiya muri kude. Ndoya ndinotoda chaizvo. Ndakatambura ini mwana uyu hazi baba vake. Anovazira papikicha. Baba vachishaika vakasara vachindiseka kuti handikwanisi kuyarutsa vana. Ndikayarutsa vana ndogava ndichishanda mumisheni isingapiwi kana sendi isingatengi kana pata. Ndichishandira vana vangu. Zvinowana kuti vana vaya amai vaya vakatoshingirira vana vaya vatodi vayambuka. Vakuchitenga manje kukuvadza vana vangu. Saka inini Sekuru ndotoda back to sender chero iri yekumusha kwangu chaiko hama dzangu chaidzo zvinogurwa kwesungwa ndinongona kangomira ndiri wani hakuna kana hanzvadzi yangu kana chii vanouya kuti vazombonawo mwana anodi anorwara saka handichazivi kuti maybe pamwe naivowo vari ruoko rwavo ruripo. Hama dzikwake makadzudza here kuti mwana arwara? Vanozviziva. Vakati chii? Ipo pakatomborwara panakatomboenda ndakatombosvika kudomboshava kwacho vakangoita zviya zvokungoti kungozvitora simple. Saka makasiyiwa mini vana vangani? Ndine 2. Ndiye mukuru nomu? Sisi vacho ndovandambotuma kuti vambodzokera kumba kuti akasiya kumba kusangamira zvavo. Okay, handiti aiwa munobatsirwa naSekuru zvinorwadza asi aiwa Sekuru vaimbisa kuti vanda sei? Anoita zvakanaka. Ndofunga ni stage yaari yacho nepakauya pacho zvakasiyana. Saka toda kuona kuti Sekuru achapinda papi kusvika papi kuti zvipere. Handiti aiwa tinotenda Sekuru tobva tatora mukana wano zvakare pana vazukuru vari kushandisa zita renyu pasocial media apa kubira vamwe vazukuru pangaitwe sei kuti vanhu vachangamuke vaone chokwadi kuti munhu wandiri kushanda naye kana wandiri kutanga kutaura naye paWhatsApp tichipa conversation havasi Sekuru Kanengo? Chandinogara ndakataura kwazukuru vangu vari kunze vanhu pavanofona pamwe ngavashandise video call. Vanoona kuti ana azukuru kwese ngavafone vashandise video call oona kuti ndiSekuru Kanengo here vatotara nawo ganinyatse kubvisa ngundu kuti ati vazukuruka vaone fesi kuti shuwa ndiwo vari kutaura nawo nekuti mbavha dzawanda zvechokwadi vari kuheka mafoni vachishandirana mumafoni vachidi ngavatarise kuti Sekuru vari kutaura nawo ndiwo here kana kuti havasiriwo. Saka nachikumbirisawo kuti pamunofona mafoni aya vamwe vanogona kuti chibva kuWhatsApp yangu ine ndakagara muno mudare muno ndoapa foni ndaira vazukuru bhoza vanenge vachitambura
munotora nyaya yake watonzurisa mari yakati panambeyo ndikataana Sekuru ndakuona kuti sikana ndiri busy ngapinde nevideo call wona Sekuru ndivava ochinzwa muromo wangu chitautira kuti isa mari panhamba yakati isa mari panhamba yakati kwete kudzwa nemuzukuru kwete kudzwa nematsotsi kuti mukutora nhamba pamafacebook pamachichi izvozvo manje ndozvikukonza maproblems wazukuru ndikukumbirisa kuti kana muchifona shandisa video call mugutsa kuti ndiSekuru wakutaura nawo kana aramba kuti ndiSekuru ngachizvitora kana foni yake singaite ngazvitore video call achitaura obva musendera muzukuru wokutsa kuti ndiwe ere wakutaura vacho nguva yachiro ndo mashoko yangu andiSekuru kune vazukuru vangu vari kunze kwenyika uyezve kana vasendwa mari mishonga tiri kutumira kunze kwenyika tiri kutumira mishonga neDHL zvinhu zvaka problem yekenza anodambudziko rei otaura kuti paadresi yake otumwa mishonga yake neDHL onokutambudza pasuro yake ari pamba pake DHL anosvika kumba womutambudza zvinhu zvake pamwe akuhwana nekenza akuhwana mamhepo mishonga tiri kutumira ndo mashoko angu amai mashoko enyu ekupedzisira kuna Sekuru imi kuna Sekuru chandoda kungotaura ndichikutoda kuti nditende Mwari kundibatanidza naSekuru pasina zvakadisturba mukati zvekuti pamwe ndaigona kuzongodairwa foni nevamwe matsotsi ndotadza kusvika pandinokwanisa kutobatsirwa ende ndichipedzisira ndoziva kuti pano ndo pachanesa mukuru angu upenyu hwangu kubva nhasi ndakutoziva kuti zvinhu zvangu zvatorongeka ndichashanda naSekuru paupenyu hwangu hwese nemhuri yangu ndanzwa muchiti Sekuru makavaona pavhidhiyo yepaWhatsApp vaita chii papo makavaona pane vhidhiyo yeWhatsApp randakaona revanhu vaiti tinobva kwaMurewa vaiti paine musikana aitaura zvekuti ndakandine shamwari dzangu dzakandiita kuti ndiende ndijoine satanism chichi saka pavakazoita problem yekushaika kwevanhu kumba kwavo sisi vacho vakazorwarawo vakazouya kuno kuna Sekuru vakazobatsirwa naSekuru kuti munauye vachizosvika vobatsirwa basa ravo naSekuru saka ndo yandakabva ndangobata ive ndikati Sekuru Kanengo ndoda kuti vatsvaga chete upenyu hwevana vangu hauna kutogumira zvakanaka chero pandakabata wacho kumashure ndokwava muruna meiri vakatoti muzukuru nyaya yekutaura idiki uya nayo tizvipfuudze asi kuti kunonoka kudai nyaya yekuti zvinhu zvavo zvisina kundimirwa zvakanaka patitedza mabva kuSulovera pakati pekwekwe negwero ndokandabva Sulovera mukasvika ndiende Harare kuna Sekuru hakuna vamwe vamakambonzwera vanobatsirawo pakati ndakavanzwa chaizvo asi mwoyo wangu wakaramba mwoyo wangu wakangoramba ukati haiwa ndikuda kutoenda kuna Sekuru kwavo handiti aiwa tinotenda amai nefaith yenyu ndo ichaitawo kuti midzimu yenyu nemidzimu yaSekuru Kanengo zvibatsirei kuti upenyu hwenyu hushanduke huende pari naye tinotenda
zvinovatambudza mumhuri